kutiwo ndiri kunzwa kufara nematambiro ari kuita vakomana vemawarriors kukosafa kwavari South Africa. Zvinhu zvinodadisa zvikuru zvavari kuita vachimirira nyika. Hatisati tambodyiwa kana mutambo mumwe chete kubva pamitambo yese yatakatamba. Saka ndatiregai ndiuyewo nechipo changu chandinoda kusvitsawo kuvakomana tichingoriwo mumwe wekupa kudaro. Tirongoti vakomana ndine chipo chidiki diki chandinoda kuvasvitsawo. Tiri kuziva kuti kwakaenda vakomana 24 ndo vakaenda vari kutamba, asi ndauyawo nechipo chinoenderana nawo pamwe chetewo nakochi wavo Mudara Sunday Mof Chidzambo. Saka ndichakumbirawo chairman wedu veward 7 vari zvakare kansela veward inoi baba Honong'ono vatisvitsiro kuvakomana kuzifa. Right. Mabhodhoro aya ndaiaunganidza ndichazoaiti sei, but ndatozoona kuti vakomana zvavari 26 aya 2 ndeacaptain Ovid Karuru. Iri zihomberi ndaitirawo coach wavo Mudara Sunday Chidzambwa. Mudara Lloyd Chitembwe ndichaona ndiyaona zvani vice coach vamutasa ndichaona zvandichakuitirai pamunoenda pamunoenda ndawana rimwe rakada kuenzana neracoach ndokupayo, but ndokumbirawo mundisvitirewo munosiyawo kuzifa village moti hanzi nacomic pasta chipo changu kuvakomana. Ukachinja bhodhoro 1 kurokesheni rinopuwa kana 1 mazai pamwe nemafuti aya mahomba unopuwa kana mazai 3 chaiwo. Saka onda ngoti mundisvitirewo kuzifa village.